Vamwe varume vava kutotya kuti vakadzi vavo vange vanoenda kumabasa, nekuti kumabasa kwacho ikoko mukadzi anonzi kuti urambe uri pabasa unofanira kutanga wandida kana kurara nene. Mhuri yeZimbabwe, nhasi handisi kuda kutaura zvakawandisa nekuti ndanzwa nekutukwa ndichingonzi aiwa unonyepa, hei chakati chino chako, asi zvisinei, regai muzvinzwire mega zvakanyatsoitika. Aiwa kunoku tiri nani chose, ameno kwamuri uko ndiri kungonzwa kana baba Isabel Bozhongora kuti pane tsaona dzamakasangana nadzo. Tsaona dziripo dziri kutobaya moyo kutaura kwatiri kutoita izvozvo. Right, mhuri yeZimbabwe yakateerera, mungada kuvazivisa kuti chii chakaitika? Chakaitika ndechekuti mudzimai wangu mupurisa anoshandira paWarren Park. Ndakasangana nemameseji aitaura kuti zoni sekuru mudzimai wenyu ari kuita zvemujolo nashefu anoremekedzeka zvikuru. Ndokubva ndabvunza ndakati zoni shefu anoremekedzeka zvikuru ava ndevapi, but haana kuda kunditaurira kuti zoni ndevapi. Akataura kuti zoni mukadzi wenyu muchamubata, ndoda kuti muzvibatsire Megani. Ndokubva ndaona kuti ndibate munhu izvo zviri kutaura zvinogona kunge zviri zvechokwadi. Ndokubva ndaisa motikari treka. Ndaisa motikari yangu treka, mukadzi ndobva abuda kumba makuseni achiti ari kuenda kubasa marumwe zuva. Right. Musi weFriday. Mukadzi abuda achiti ari kuenda kubasa, ndobva ndaona motikari haina kutora direction yeWarren Park. Motikari yakabva yatora direction yeNorton. Ndokubva ndafonera bhururu wangu ndakati, bhururu, advice yawakandipa kuti ndiise motikari treka iyaya, motikari yananga kuNorton, chimhanya kuno nemotikari yako undiperekedze. Right. Tiende kunoona kuti motikari iri papi. Tiri muprocess yekumhanya kuenda kuNorton, motikari yangu ndakabva ndaidzima netreka iri kuNorton ikoko. Motikari ndakaidzimbira pamba paDispo, mukadzi wangu ndiconstable, kureva kuti mudzimai wangu aidana naDispo kuNorton. Ndichisvika paKarina ndakabva ndaona mudzimai wangu atorerwa motikari yeNorton yestation. Ndokubva motikari yarohwa yakananga kwaHarare, bva ndatenesa motikari ndobva ndatanga kudzingirira motikari yeNorton iyai. Mudzimai akasvika achidzikiswa paWarren Park pamashops. Adzikiswa paWarren Park pamashops ndobva ndamubata ruoko. Ndakati uri kubva kupi? Zvakanzi usandirowe ndiri muuniform, mira ndiexplain, mira ndipinde mumota. Ndobva apinda mumotikari, ndobva atsanangura zvese, takadzokera takaona zvishokwadi motikari yangu yanga iri pamba pemukuru anoremekedzeka. Ndokubva ndaisiya iripo ndakaidzima. Ndobva ndada kuenda kunotsvaga advice kuti ndoita sei, but munhu haana kubuda pachena ende haana kubudikira murume wachona. Kusvika motikari yangu yazoita zvekurekwa manheru kuma11 kunzi iuye kuzodhambiwa kuHarare mucar park. Ndakasangana nayo paFamily 24, ndofunga vaipo kuti ndarara, asi motikari ndandakaimonita patreka kuti yangoita movement ndakuenda painenge iri ipapo. Saka vakaisa mureka, takasangana nereka, ndakaimisa, ndakati reka, motikari uenda naye kupi? Zvakanzi motikari tanzi tiende kunoisiya kuwadzana extension kucar park, kunowakwa ndandasiya mudzimai wangu kwana tete racho. Ndo mafambiro akaita nyaya iyoyo. Right, imimi pane here musati masenderwa message, ndiani akakutumira message yokuti mudzimai wenyu pane zvaari kuita, ari kuita gumbo mumba gumbo panze? Handisi kutoziva kuti akanditumira ndiani nanhasi, nokuti namba yachona haiite, asi munhu wachona ndiwe pabasa ipapo. Right, imimi pane here zvamaifungidzira musati matumirwa message iyi? Zvandaifungidzira nga zviripo, asi mudzimai wangu inini aitouya achitaura zvakaipa pamusoro pashefu ivavo, achitaura kuti vanoda pasistereki. Ndobva mushefu iye akatobviswa paaishandira achienda kwaari ikoko nenyaya dzekuputsa misha yevanhu, achidanana nevana vadiki vanhu. Okay, imimi mazvibatira mega kubudikidza kane kuzoona mudzimai achisiwa nemota yekustation kuti yepakamba kwaanga aenda uko kwakanodzimira motikari yake, akati musandirove, ndoda kukutendai nokusatora kamutemo kuisa mumaoko enyu. Chii chakazoitika from there?
inini mudzimai handina kurova, ndakazvidzora ndakaona kuti kurova haisiriyo solution, inogona kupedzisira ndaamusungwa. Ndizvozvo Ndakanganisirwa. Ndobva ndaona kuti rega ndizvishingise kunyange zviri zvinhu zvinorwadza zvandasangana nazvo. Asi kanga siri kekutanga ndabata zvinhu izvi. This is the third time mudzimai wangu achiita zvaari kuita zvine mashefu. Asi munongoziva kuti mumhuri vanhu vanodzoreredza vachitaura kuti ona vana vawinavo, ndine vana 4 nemukadzi uyu. Saka izvozvo handichatozivi kuti vana ava vese ndevangu here. Ndakuda kutombotsvaga tinashe mukadzi. Saka izvozvi vari kupi mudzimai wenyu? Mudzimai ari kumba kwatete vake kuwadzana extension. Saka ini ndakamutaura kuti no, chiuyai mugare zvenyu nevana, ini ndaakubuda ndakuenda kunoloja because ndakapedza kuvaka. Chigarai nevana, asi titori nemuchato nemukadzi uyu. Ivo madhamu vakabvuma here kuti chokwadi pane zvavaita pakati pavo ivo nemukuru wavo wekubasa? Zvese haana chaakaramba, akatonyora affidavit rekubvuma kutadza kwese kwaakaita, asi ainyepa zita achida kukavhira mukuru waaifambidzana naye. Ndokubva anyepa rengi kuti munhu wandandii naye ndiAlva India. Tazoenda kunotoni tichitizondoda kuona munhu anonzi Ningi. Zvikanzi pano hapashandire munhu akadai. Namba dzenyu dzakaita sei, taakubatsirwawo nevamwe superintendent vangu varipo. Ndokubva vataura kuti namba dzamuri kutaura kuti ndedzaAlva India, hadzisi dzaAlva India. Munhu uyu ndi mukuru wepanapa. Tinoziva kuti mudzimai wenyu ane vamwe vakuru, handiti kamakwanisa here kusvika kumahofisi acho kuti munoripota, munopa kachichemo chenyu dambudziko ramakasangana naro? Kumaofisi kwese takaenda, asi vakatitaurira kuti zvoni rambai makatarisa muchaona kuti nyaya yenyu ichafamba sei. Chatry by all means kuti tikubatsirei. Hama dzemudzimai wenyu dziri kuti kudini? Hama dzemudzimai dziri kutaura kuti zvoni decision yamakaita haite, garisanai nemukadzi. Saka tinogarisana sei mukadzi achiramba achiita izvozvo? Muri kuti akasike kutanga ndekechitatu aka achiita izvozvo? Ndekechitatu akatozviita kubva kumashure zvandakabata inini nezvimwe zvandaakunzwa. Even dzimwe hama dzacho dziri kundifonera, dziri kunditaurira kuti no, motikari iyo yepanotoni yestation, inini mukadzi ndakamudirira full tank musi wa22 December. Ndakatenda kumusha ndakatenga grocery, asi motikari yakasiyiwa muWarren Park mukamba. Vakaenda nemotikari yenotoni nemukuru wepolisi yeye. Kureva kuti hama dzemukadzi pamwe chete nana mbuya vari kutoziva kuti mwana wavo ari kufambidzana nemukuru yeye. Right, sezvo nyaya iri kuvakuru vakuru kwaishanda kuti kunoshanda mudzimai wenyu, regai kati vape mukana kuti vaite ma-investigations, vaite zvavanoita, asi chatinoda kutenda ndechekuti makakwanisa kuzvibata kusvika pari zvino, kusvikira nyaya pairi nhasi uno. Tinotenda kamukoma wenyu maita basa, mukoma wangu maita basa nemashoko amatipa paNational FM Radio. Shoko ramungada kungosira muri yeZimbabwe ndeye kuti kudini? Shoko randingade kusira muri yeZimbabwe nderekuti kazhinji wakaona wanzwa chinhu chinenge chichinzi chiri kuitika, usapikisane nechinhu ichocho. Zvekare hasha hadzisolve chinhu, asi kuzvipa nguva yekufunga kunoita kuti ubatsirike pane zvaunenge wanzwa. Sei mudzimba matiri kugara. Aiwa, ndinotenda mukoma, tinenge tichikubatai tichinzwa kuti nyaya yasvika papi pari zvino. Asi imimi musati maenda, sezvo veukama vari kuti garai pasi, gadzirisanai pane vana apa, muri kufunga kuita sei? Hatina magariro atinogona kuita pasi, nokuti shiri ine muririro wayo zvaratidza kuti haife yauregedza. Nokuti mudzimai wangu inini ane 35 years, asi munhu ari kudanana naye anogona kunge ari kuma over 60. Saka zvoreva izvo kuti ari kudanana nababa vake. Saka hapana paachanditeerera inini semurume wake, nokuti munhu akatozvigamuchira kuti anofanira kurarama achiita tsika yekuti achigumbomba gumbopanda. Mava nemakore mangani muchigara mese? 15 years. 15 years. Mune vana 4? Vana 4. Aiwa, tinotenda nenguva yamatipa, regai